right mure Zimbabwe ndofunga tichiripo panapa pa Beriao ya Emmanuel sa panapa ndona kuti pane Stone River sa kuti munzwa ku Stone River kuti vakanzwa sei nyaya iyi uyezve vakapinda sei kuti vabatsirane nemhuri iyi makadi zvine mukuru tiripo makadi kwaba stinofara mukuru mukatodzwa kuti imi makazopinda sei se company Stone River uyezve makanzwa shoko iri kupi. All right. Indo ito taonda pilime, dini principal officer wa Stone River Funeral Services. Nyaya hii itaka inzwa ya kutawarukwa mmapepa. Uye itaka zonzwa interview ya kaitu kwa Pastor FM na Tilda. So patika nzwa nyaya hiyo ya katibaya moyo, itaka garapasise kampani, itaka tiregeza iti trage nzira za tunogo na ubetira nazo mori hii. Nekuti mwanu wangari mwana mdiki stereki. Mwana anu mwakore 5 utasanga nezwa, akasanga nazo azvinyatso tibata zvakanaka vitakaona kuti regedza itite something about it. Alright, saka imi Mr. Stone River ndo dambudziko ramatanga kusolva kandoona ndo mhuri yamatanga kubatsirana nayo kati pana dzimwe mhuri dzamanga muchimbobatsirana nadzo kumashure pane zvakaitika zvaitika kumashure. Mhuri yechi 5 yatabetsera pachena. Tasundwa nenyaya dzazvisatenda verenga uye tanzwa. Ameno kana makambonzwa nemukomana akabairwa $2 kwa Highfields ainzi kakade uya. Tisu takabata mari racho uye takamuviga pachena. Uye ameno kana makambonzwa aonezve muMalawi akashaikira mbazi pachisipiti achibva kuSouth Africa achidzokera kuMalawi. Tisu takazotora mutumbi wake takanodzorera kuMalawi kuMangochi. Kwa akazo no vigiru waiko koko. Saka isu Stone River, tino gara tijitarisa, chinzuko nyaya za tindishonao, tino ngeziri deserving, za tonoti, tino echa tino guna kuhita kwa betse ira cha isho. Saka ya imano ya ensa, utisunda na uti mwana mdiki cha isho cha isho. Azizi tijitata itarisira kutupenyo wake waizo pera, mwana ane makore 5. Alright, I want to put in the Ninko and Nusha Matara Swiss and I hope I'm sure I should pay the palm or the one man which it as Mchamamchi Batsuro foot is in warm wood and it's Sanga and Matamizuka. Ndoza tino ishwira kuita. Dai zvaita taibetsera vese asi patinenge tangokwanisa kuti tinongoedza kubetsera. Awa tinotenda mukuru, Mwari vakuitire zvakanaka. Mina ngobabazala kaJulius nesehlakalo somntwana esibuhlungu kangaka esenzakaleyo muli eZimbabwe ngibuhlungu but uNkulunkulu nxa ethe kombe isikhathi sakhe kuba njalo kodwa into eyenzakaleyo isehlakalo esisiweleyo kithi kulesi sikhathi ngimina ngutumiso uNkomo obabazala kaJulius wona umntwana oba kunywa makhanda nguThomas behlala eMfakosi nami ngihlala eMfakosi yikho kwenzakeleyo bazala beZimbabwe into esihlangane laye ebuhlungu kangaka ukuthi khona kathi singakhangeleli ukuthi kungaba njalo kodwa akula ngenye indlela esingayiyenza into ekhona kathesi so kathesi uyakhadla yethu lem to rest so nyabonga nyabonga bazalana nyabonga thank you nyabonga sorry. Kunyiro primary school nevabereki ndinonzwa kurwadziwa nezvakaitika kuti takarasirwa nemwana mwana wangu wechidiki hanzi tine nyasha mauka anga ari muECDB pepo zvakatirwadza kunzwa kuti mwana afa nemutoo waakafana uyu madisagreements pakati pemaparents oita encrop kuenda kune mwana ene innocent soul asina chaanoziva angobatanidzirwa dai zvanga zviri zvekuti vakanga vakataurirana ivo vaviri zvakarega kuenda kuvana isu sechikoro tinonzwa kuti tarasikirwa isu senyika nyika yeZimbabwe tarasikirwa by a future
citizen aizobatsira nyika kuti iburikire ibudirire iende kumberi unyanzvi hweumhizha neumhetura wataitarisira paari. He was such a young, brilliant boy who had a future to live. Asi zvisinei zvakaitika zvakaitika. Tinoti tine nyasha kuzorora murugare. Tinoti vana baba nana mai kana matadzirana taurirai tsvagai vanokubatsirai vanokuyananisai tsvagai ma sessions e counseling zvinogona kubatsira nokuti zvakadai izvi hatitarisiri kuti tizviwane. Umwe mwana wacho akatokuvara izvozvi nhasi tiri pano tiri kuradzika uyu hatitarisiri kuti chitiko chakadai tiwane futi chinhu chitiko chakaita sechichi. My emotions ngarege kutora the better part of you kana ne decision making ndakusiya nguva iyi. Tana kuda kupa kutenda kumbakakangarisirwa zvinhu kuti vakatibata zvakanaka vakati kwanisa kuti vasiya nekutenga zvinhu zvese like chikafu nezvimwe zvese zvichaitwa ndisingazoda kukanganwa vasonyanya kundibatsira zvakanyanya weStone River Funeral Police ndiyazokwanisa kundiyamurawo kuti vandikwanisa kundiyambutsa padambudziko iri. Toda kupa kuvatendawo zvikuru atinge mashoko yavo ndapedza zvo. I'm going to go to the house. Wakati yatifamba tiri pamuchete takakwanisa kutenga kubva kuchikafu nezvimwe zvaida kuti zvibatsirike saa ndoda kuzotenda veStone River ndoda kuzokwanisa kuzoti wakwanisa kuzondipedzisira uko dambudziko rangu. Stone River takambobatsirwa rimwe dambudziko futi tichienda kumacheke tatire imwe yaAmai akatisiyawo china macheke saka ndokwandakaenda kwavari tikangobhadharawo mari but yanga reasonable price yekuti kwaisa unoita munhu ye kumacheke ana wanga ari mwana wangu futi. Ndinoda kuti I think varume vazhinjika ngatisiyanai nenyaya dzechipfambi. Kana uchinge washandisa mari yawatowa mari I think kana wangoona kuti nha achidende zvako ingosiyana kwete uzoda kuzorikava nezvako kuti hazvina zvachinobatsira kuona sepanapa rukwazvasvika pa naumira zvakanaka. Aivagonekanyepi because isi sakati sipo ndinda nditori kumuchato kumusha saka zvinhu zvakazvita sande nditori muroto kubva kwamutoko ndakazofonerawo mapasi tendo zvacho. I'm sorry.